Zimbabwe Republic Police yoburitsa mazita evanhu avo 7 vakafira mutsaona yakaitika iyo paKuwadzana apo panoshedzwa kunzi pamagetsi paKuwadzana 10 off apo Toyota Hiace kombi yakarohwa netanker rainge rakatakura fuel apo yaiva iri pakati perobot. Driver anonzi iye akacrossa robot riri red, zvakaita kuti azorohwa negonyeti rainge rakatakura fuel. Driver uyu anonzi iye akazama kuda kucrossa robot riri red. Mhuri yeZimbabwe, ndinongoti rest in peace kune hama idzo dzakatisiya patsaona yakaitika iyo paKuwadzana 10 off apo panozivikanwa nekushedzwa kuti pamagetsi. Vakaona chiitiko ichi chichiitika vanoti ivo dhiraivha weToyota Hiace wekombi iyo yaibudayo muKuwadzana ichienda kutauni nenguva dza5 mangwanani apo mvura yakatanga kunaya, vanoti ivo dhiraivha uyu aimhanya achimhanyira gap sezvo ainge achitsomana neimwe kombi. Kombi iyi inova kombi yekwaUphill yemuKuwadzana zvakare. Zvinonzi izvo chimwe chakaita kuti tsaona iyi inge ichizoitika inyaya yekuti kwakanga kwatanga kunaya mangwanani iwayo. Zvinonzi izvowo dhiraivha anofanira kunge asina kunyatsoona zvakanaka kuti kwainge kuchiuya truck nekuti mvura yacho yainaya zvine simba, so akajaja nemalights, akaona kunge malights etruck iri achiri kure, zvakazoita izvo kuti ange achidhumwa, vanhu vachibuda nekunze vachifira paspot. Chiri kuzonyanyorwadza panyaya iyi ndechekuti dhiraivha wacho nyakukonzeresa tsaona mupenyu, haana kufa, asi vamwe vanhu, mapassengers aivemo aimhanyira kubasa, ndiwo akafa. Mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinorwadza kuti vana vanenge vachiti mai vedu kana baba vedu kana kuti mumwe wedu abuda aenda kubasa, asi unozofonerwa zvichinzi munhu hakusisina, munhu aita tsaona, afira paspot. Mhuri yeZimbabwe, ngatichemei tiine tariro. Uyewo madrivers, kana muchidhiraivha, itaiwo mwoyo wekuratidza kuti makatakurawo vanhu, makatakura upenyu hwevanhu. Vanhu vamakatakura vane hama, vane vana vavanoda kuriritira, kwete kungoti chero zvazvaita, chero maenda. Nekuti chandakaona ndechekuti makombi drivers ese mazhinji anoona kunge ndiwo ane right of the way. So the Zimbabwe Republic Police yareleasa iwo manames evanhu vacho vakafira patsaona iyi. Chinhu chazonyanyorwadza ndechekuti vanhu ava vakafira patsaona iyi vanhu vemumusha wekuWadzana 5 vese. Imagine, Kuwadzana 5 yofirwa nevanhu 7 at same time. Zviri kureva izvo kuti paraini repaseri apo panenge paine rufu, reapo paine rufu. Mhuri yeZimbabwe, hazvisi nyore kufusira hama yako nekuda kwemumwe munhu ane reckless driving, asina mwoyo, ari heartless, anenge achingoti chero zvazvaita as long as ndasvika, asi haatarisewo kuti vanhu vandakatakura zvakamira sei. Chitarirai, vanhu vari pakuchema, dunhu rese rekuWadzana riri pakuchema, seven families dziri kuchema hama dzavo. So mazita evanhu ava aziviswa iwo nehama dzavo kuburikidza nemapurisa eZimbabwe Republic Police. So munhu wekutanga anonzi iye Susan Fly, ane makore 37 ekuberekwa, a female adult of Kuwadzana 5, Harare. Then number 2, it's Taonezvi Makumbe, 54 years dzekuberekwa, a male adult of Kuwadzana 5, Harare. Then number 3 is Benson Musimi, 36 years old, a male adult of Kuwadzana 5, Harare. Then Romeo Mahefu, 20 years old dzekuberekwa, a male adult of Kuwadzana 5, Harare. Then Agnes Maenzanise, 48 years dzekuberekwa, a female adult of Kuwadzana 5, Harare. Then Nelly Gwezera, 20 years old, a male adult of Kuwadzana 5, Harare. Then the last one is Alec Dambaza, 37 years old, a male adult of Kuwadzana 5, Harare. So mhuri yeZimbabwe, muri kungozvionerawo ngoti vanhu vese ava vanga vari vemuKuwadzana, ende hazvishamise vanhu ava mafamilies avo achitongozivana, nekuti in the community vanhu vanenge vachitozivana kuti aiwa, uyu anonzi ningi, uyu anonzi ningi. Chitarirai nekudawo kwemadrivers asingashandisewo pfungwa anongoti regai ndimhanye ndibude negap. So ruzhinji rweZimbabwe rune maissues e, rune kunyunyuta kwariri kuita netimu remakombi iro riri kuti iro dai makombi abhanwa nekuti ari kuuraya vanhu zvakanyanya. So vanhu vanga vachinyora ivo kuX vachitaura ivo maonero avo vachiratidza kupopota nekuti makombi apedza vanhu. So wekutanga anyora iye akati accidents happen whether it's human error or mechanical failure, they will always happen, but saying ban combis when they are people who depend on them is just idiotic when the average person can't afford to buy a car. Ndokunyoro kwaitwa wekutangawo ane maonero ake. Then the other one anyora akati this combi situation is a symptom of a deeper issue. Banning combis won't be a real lasting solution. Ndokunyoro kwaaita. Then pane mumwe azonyora akati vanhu vari kuti ban combis ndivo vakahodha utwo chete. So tiri kurehwa kuti ndetumabhaiki e, twako mazuva ano tuzvimudhudhudhu turiko. Saka ari kureva iye achiti vanhu vari kuda kubhanisa makombi ndo vanhu vakahodha tumudhudhudhu itoto turi kutakura vanhu like toita tunoshandiswa kunana Nigeria, Mozambique. Then mumwe anyora akati it's selfish elistic idea to ban combis. The drivers need to be vetted and regulated. Heavy fines must be imposed on reckless driver or a suspension on that particular driver. Getting rid of combis without a metro system or enough buses to carry ordinary Zimbabweans to work is sure more. So vanhu vanga vachitaurawo zvakawanda. Then mumwe anyora akati the last time we banned combis on top of transport worse for the average citizen, it's led to the rise of shikashika, so it's clearly not the solution. Mumwewo akanyora kuti any suggestion that include the banning of combis is absurdly elitist and ignores the plight of at least a million people in Zimbabwe who rely on public transport. I will never forget the travails of the COVID lockdown. So vanhu ndo munyorero wavanga vachiitawo maonero avo panyaya yekubhanwa kwemakombi. Vamwe vari kuti ngaabhanwe, ngaabhanwe. So mhuri yeZimbabwe, what's your take panyaya iyi yekubhanwawo kwemakombi? Uye what's your take pana driver uyu ari kunzi iye akaita reckless driving? Then pazopostwawo mukomana wacho ari kunzi iye akaurayisa vanhu. E, nyaya yacho ndo yakatokora muto. Ari kunzi iye ari kuda kutombogarwa pasi naye nevehomeside nenyaya yake yereckless driving. Ya, minoti zvinopera zvakanaka here? So mhuri yeZimbabwe, ngatisangane mucomment section mambotiudzawo mafungiro enyu about this issue. Tinongoti rest in peace kune avo vakafira mutsaona iyi, uyewo nekuhama dzavo tinongoti chemai muine tariro.